Twaya nomnango wachi. Wakuyebwa? Ndakapiri. Wakuyebwa? Kanyemba. Aiwa, iko ndinoziva kaona dotaura nezvaro. All right. Ndivapi? Ndichakupata Kanyemba. Ndivapi? Unowaziva. Angoti ndanodza Kanyemba cheto tiri kuonera zvita timu yangu. Ni mbale wako. Mbale wangu poni. Wakumashistika uko. Wakumashistika? Antu wa comrade yani. Ani. Pafupa apa. Iwewe ndio wanga utori nemunhu wacho. Se usina kubvunza zita. Chiko. Ani. Kuna kwa chief ka Kanyemba. Unoadziwa kamhofu. Saka pana ma comrade ati enda ukoze Kanyemba. Ndi mbale wangu. Philip, basa lako noita sei? Kana usingazivi mazita evanhu. Ko basa evanhu anti ndione kuzwa mazita evanhu. Ndakakupa basa Kanyemba ndakati wewe ndi enda kana inini ndauya ndakudzwa kuti pakati ione kuchiziva kuti munhu iye ndiani. Ati ndiwangu utori naye munhu wacho. Unofanira kutiudza kuti wakasangana nengedesa. Naye Philip. Wakasangana nani? Ari segita Goria. Bishop. Bishop. Avachisiri Ginda Goria. Bishop. Bishop ali. Ginda Goria. Ria yarangarire ukuria. Okay. Bishop. Bishop. Munangu wacho anchemerwa yani. Bale wako akafamba na umwe. Nayo Philip. Nayo ndiwo urawaona. Saka ndizo tulasangana naye. Saka Bishop waifamba nani? Bishop unofamba nevanhu vakawanda. Ndizvozvo. Andingazive kuti waruda kutaura ndiani. Nhasi wakatsamwa wakakaripa. Aiwa ndiri kutsamwa. Ndisakola kautauri nevanhu vakuru wakamisa kola. Fidza. Inini ndiri mukoma wako. Philip. Andiri kuzviziva. Ndiwo wakasangana nevanhu vacho. Andiri kuzvinzwa. Saka ndiani wakasangana naye akakudza kuti ende unomhoresa Kanyemba. Ndichazokudza. Ndipirewo sando kukanzuru yaHarare. Okay. Anditiri kuona Fidel Castro. Akasotwa. Ndakanzwa paweekend. Ndakaona pamasocial media handles kuti vari kumhanya vari kugadzira. Saka shoko redu rakasvika. Nokuti noti yanga yakuvara. Panga pane suwa yanga iripo. Zvanga zvakaoma. Ndiudze kuti wakasangana nani nesuwa. Wakasangana nani? Chiko naye Kanyemba. Nakindas. I'm not happy. Why? Zvakaitwa nekafu. After 2 months, tabheja tahwina. Vamwe wakadyiwa. Vamwe vatoisira munokoka kuti wine. Saka vachaita sei? Vachaita sei? Oiwo, tsoka dzako neziso riri kujuga. Okay. Vanhu vakabheja. Vakabheja. Zvikanzi Senegal yaita sei? Yawina. Telanzo terana. Vachivapuwa mukombe. Imba yakatoenda. Imwe imba yakatoenda. Nhasi after 2 months. Makuti aiwa. Ava kazobuda muground. Vanhu vato 3. Imi makuti chii? Kana ndiwewo. Ndisikufara Philip. Kokafu Motsepe. Ndiye president wekafu. Asi kune discipline. Pane committee kaiona nezvozvo. After 2 months. Ona matambirwo akaitwa Sadio Mane. Adzokera uko. Nekepe na CR7. President Ntsogore wa dziko la Senegal. Chadaitira maplayers. Muzati nkombe wabwerera. Ndaona message yabva kuna vachida wanyika. Hadzi kudini. Vatumira message tichitaura naMasivanda panapa panyaya yedanho ratorwa neCAF. Mainosta vakatopindawo pa vachitsinira. Zvikanzi hongu CAF yapa mutongo iwoyo after 2 months. Asi zvichauraya African soccer. Zvinogona kuti North African Arab countries dzipesere dzave kutamba dzega. East, West and Southern Africa blacks yave kuramba kutamba navo. They are always being favored. Money is at play here. Vaisa shoko recorruption. Tingati mari here. Nokuti chakonzeresa kuti vatore danho iroro chii? Pane mitambo yese. Pane mitemo iripo. Ava vakabuda muground 10 minutes plus. Vakanzi ngavadzokere. Vakatodzokera mutambo ukaita sei? Wakaenderera mberi. Vakatora vapena. Vakabvumirana nazvo. Decision yaRef inenge iri final.
refa haana kumboti mutambo wapera nokuti mamune mamwe maplayers eSenegal anga ari muground. Dai zvanga zviri izvoka vachiteregai katimbona timbotsvagurudza toende tokaita sei vasina kuti Senegal yahwina kuti hapana ita sei ahwina tichazokuudzai kuti zvakamira sei kwete kuti matopa mukombe apo pakatodedzwa madigitaries kuyafika mukombe. Rega tizotsvaga ka vanonzwisisa vanoona nezvemitambo tizovabvunza kuti vanoona sei nyaya yatorwa neCAF. Ndaona Sizwa Zvai atumirawo zvekare achitsoropodza danho ratorwa neCAF. Saka vamwe vari kutaura pasocial media vari kuti CAF inogona kuita mukana Senegal ine mukana wekuapila kuFIFA. Saka idanho ratorwa nekomiti kuti zvakaitika paipai zvinoreva kuti Morocco ndo yatora mukombe, but izvozvezvo zvine mukana wekuti Senegal inokwidzawo nyaya yayo kupi kuFIFA. Saka zvese zvinozogoperera kuna baba kana tumastation takaita sei zvinongoya kuna nababa kuno kutoita sei topedzi. Hanzi nemwana wa Constable Forage anonzi Mike Clayton udze masapota eChelsea masapota eCity kuti siyai zvemabhora izvi. Masapota eCity ndo Malandroad ndo Malandroad. Malandroad ndo anosapota Manchester City. Kana Malandroad api inosapota naona wadiki City ndiyarini. Iwe Malandroad we Liverpool vana monyera asivana noti City kadiki katimu kadiki ana Frank Stoller ndo anosapota City vana wadiki. Saka hanzi kudina Mike Clinton hanzi sapota National FM chimuta achikora sesei 24/7 uchingotsudzura chete wakasangana neso munhu iye akakupa zvakasangana na Comrade Mutsvairo. Thank you Bishop Mutsvairo. Nasanda Bishop Mutsvairo. Good. Sandozoita dzokutaura izvo. Saka yozoita dzokutaura izvo. Ko anzi kudiko apa shisho vari vakunzwa sei? Vakunzwa zviri nani. Uraona? Handina kuvaona ndakataura navo. Pafoni. Ndakataura navo. Araenda kunyumba? Dzuro akaliko. Kuwawana ukhala mwamwe. Dzuro akaliko. Mamuna wacho anisenza afuna ndikuita khala ragona. Kugara ari panzvimbo wana azvikwanisa anoda kushanda. Ndanzwa nyaya yamataura akapa. Murume uyu ari kucomplain. Iye murume ika ndofana kuita semina yevarume. Ndizvozvo. Semina yevarume. Semina yevarume. Tonomuti kudi. Iwe uchimbobatei Mutsvairo. Kuanofanira kuita sei? Ona manje zvakuitika ka? Ona zvakuitika ka? Akutotumwa semusikana webasa kakadza jaira. Ndo zvacho zvakabva. Zvakabva. Iwo wakajaidza mudzimai. Ndo wakachoujaira. Saka uri kuona manje madhira acho ka iye manje akakura achiita sei? Achiita mabasa ewayo. Mai vanga vari mukoma. Izvozvo hatisi kuramba. Iwe kana iwe wakakura uchizviita unoziva kubika unoziva kuwacha kuaina. Pano neapo unogona kubatsira mai mano noti kuti ukangoona chete wanonoka wakutowaridza mubhedha baba iviri wati waroda semina chi toda kuita semina varume anoti ari kusoresa toda kuenda kuVictoria Falls 5 good days. Inoda kuVictoria Falls? Yes. Aiwa ibifa forosi papi tunoenda kana parara mafuradona pamudzemundirimbe kana batongoshawa kana tisina kubhowirira neatadza kuwirira aiwa kana chirudzi icho iwe kushoresa dareko hamuwaridze kudzimba dzenyu here mati kuditete hamuwaridze here kwaridze ko kana mai vabuda makuseni iwo osara uchimuka ndizvozvo unoita se bhedhi inosara yakadaro pandinobuda kana ndiri paumbaka vanozondoona ndiri kurodhi ndopanondedzera chikafu vapedza kuwaridza nekubika imimi musingawaridzi maoko enyu aya haashandi here kana vakarega kudzoka ndojabhawa ndizvozvo kutunidzwa